Ichokwadi muri yeZimbabwe tiri kukukonekta live tiripo paPretoria, ndipo patakakonekta tiriko zvino. Tiri kuita demonstration iyo yatakadeedzera paembassy ipapo. Vanhu vachiri kuuya chokwadi ende pakachengetedzwa zvakanaka. Takachengetedzeka. Mapurisa vatoripo vari kutichengetedza kuti tisavhiringidzwe pasiyana nezvinomboitwa mademonstrations ekuZimbabwe zviya zvekuti pakada kuitwa mademonstrations kune vanozouya vachida kuvhiringidza zvinhu, asi iko zvino pari kuitwa a peaceful demonstration. Vanhu vakasimudza maplacard avo vachitaura kuti embassy chimbomirai zveuori. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndipo patiri iko zvino, patiri kutefenura tiri takatogara mudzimotikari tiri kuona zvese zviri kuitika, zviri kufamba mushe iko zvinezvi paPretoria. Tiri kuti zvinhu zvakarongeka, zvinhu zvakajeka. Kune vachiri munzira vamwe vari kuuya, feel free zvechokwadi kusvika. Aiwa, pakarongeka paPretoria iko zvino. Tiri kunzwa kuti kune vachiri munzira vachiri kuuya, asi vanhu vatosvika vatotanga kare. Ende kune avo vasina kukwanisa kusvika panzvimbo, zvakakosha, garai manyora maplacard enyu, itai zvamunoita. Chero maita muri ikoko mokwanisa kusenda pano pachivhitivhiti nhamba tichatoisa idzo dzamunogara muchiona mazuva ese, tigokwanisa kutumira kuitira kuti message ifambe isvike mativi mana ese enyika. Saka ndizvo zvakakosha zvatati tingokuzivisai zvinhu zviri kuitika paground, tichikuratidzai mifananidzo muchiona kuti chii chiri kunyatsoitika, kuti vanhu vapapi nedemonstration. Zvakakosha. Tichazoita tichiramba tichikuzivisai zvinhu zvimwe zvinenge zvichizouya paground, zvimwe zvinhu zvinenge zvichizoitika. Rambai makadzvanya ipapo tichionesana, tichikwanisa kumira nemumwe wedu Comrade Nyoka yeMabhunu.